Yeah, Baba. Sinza hizi. Kana kujenga ngoto paweni chikamu chevashandi vomapurazi saka inini dzemunhu akanga ari murefu komiti ndakanzichisara chiripo vashandi vomapurazi kugara akakwana vanhu vairi anova Phineas Mtutu naFarain Mfetwa ndobva ndavagurira minda bva ndavaratidza futi kugara gore rakapera gutuyo akauya achirima mumunda make harini ende hakuna chaanotomborima mumunda pake asi mumunda mangu ndo makauya achirima nekuti padhuze pane mvura inonuka mumunda mangu ndobva ndamuti iwe wese uri kurima mumunda mangu zvikanzi mudzimai ndiye anonditirima kutaura mai ava ndamubata ndamutakura ukaenda kunokandira kunze kwemunda ukaenda kunondimangarira kumapurisa amangara kumapurisa ndakaenda kukoti kwamutasa uko saka taenda kukoti ndakawanika ndisina mhosva asi mai ava mani ndiri kubva pamba pangu ndichienda pabasa pangu pandinoshandira vakandiona ndichiuya kubva wandaapproach tichibva taenda kunosangana parova wandibvunza kuti iwe unombotembeiwe ndakati nekuti zvanyanya kudini saka ndinoziva kuti upenyu hwakaita ungazai unofokamira iwe ndinoda murume ane nzanga nhatu kwete zvakati unoenda wachipa iwe mangoti dzimwe nguva ameno pandanyarara masoro akapera mwedzi wapera umwe mukunda wavo wauya naye kana anonzi Grace akauya pamba uya achinditaurira kuti atumwa namai vake kuti iwe toda kupa mazuva 3 unenge wafa iwewe ndachiona ndakati ano iyi nyaya iyi nezvandiri kupota ndichisangana nazvo ndiri kusangana netunhu twakawanda kumborwara kumwe kusinganyatsi kudzitsitsika muhope umo unoona hondo dzimwe dzousati wamboona ba saka ndikati no regedzai ndisvitse kuna changamire andibatsiro ini ndanzwa inini namai ava mazuva 3 akwana akakwana akatopfuura ari kumusika basi aripo anonzi Grace garai basi ndiye Grace ukumba chikoro uri mai makamboenda mbakabawa wakatora pamu yangu wangotora chii pamu pamu wachiti bhadhara mari nekuti rwizi nderangu yetinotora mvura tichiendesa pachikaya uenge nyaya pamu wakatora pamu wazomuti wabva ndaendaomba kwavo ichivati ndidzosere pambi yangu zvikazi tiri kubhadhara mari $60 pamwedzi ndiwo yekuti muri kutora mvura nekuti mvura irwizi rwangu iwo kubva uba kwavo nepane rwizi pane 200 meters pedu i50 meters kubva pamba pavari kuti hanzinde pamba pavari kurwira ipapa baba wakapatema watema waona kuti pachena wautangoti ndepamba wautounza mabhodhi kutoisa nebhodhi padhuze nepamba saka mama kuzovapopotera kwakaita wanga waruwa baba nemupini pana pasaidi baba wakasvika mukufa wachiti riti rwangu iri rururwadza ukaita makore iwo wawaruwa nemupini wakabata futi umwe maoko wanga wakabata bhemu tikafonerwa wanzi waruwa chii baba asi wariranga uchingotishungurudza nemunda tine 3 hectares wakagurira umwe munhu wepanext kuti nekuti ndindakakurwira iminda imi mune payment iri munda wedu alright no nice okay alright get out basi subukai mai
makapima here musikana pamusoro Ndinobvunza. rini yaizvo ndinoti nditaure pamberi pamwari kana pamberi inozi kesi yamavhungwa. Saka inini sinzi ndakagara mudanho refu iyoyo baba avo handina kubva ndambourirana naye kuti pane apo takabhuya kana kuti pane apo takataura kana kuti pane apo takapokana. Waiwirirana mudhara wangu wakashayika ndiye aiwirirana naye achindokutaurira nyaya dziya dzangu achindokutaurira nyaya dzangu mudhara achiya kuti akwazi Bruce zvakati ine ndichitongofunga kuti ndati inini baba kuti Bruce ari kumutaura kuti inini ndakashata endai mogare kupi iko ngekuti inini ndakashata kubva pawana 5 akatorana nhasi ndikumwa uchiuya mundamirefu unotaura kuti wakunditaura kuti inini makashata muri muroyo wekutaura waiti apa pamain road waiti ari kudarika handina kubva museri ndataura naye kana vanhu munharaunda mavanotozvisiya handina museri ndakazotaurana naye last year but one iyoyo yaari kutaura akasvika paumasuro muda wacho uri panapa panobikirwa machipisa ndo pane gadheni takaona panoita kuvhara gadheni tobva tavhura gadheni kutemangu takaita miti zvikuta zvacho zvikatoora last year but 1 million mudhara waita ake basa kurima maonyenzi waindoti ari kudarira kuti uyu munda wangu ngokuti vanhu vaiti vange vakudarira kuti mudhara kuti hei iwo mudhara wakaurima maonyenzi yakadai akati hei ini ndakajaira kurima ngoti ndaiseenda kwasamanga Mozambique saka ndakaona kuti kurima ndokune mari mazvoda zvakanaka saka umwe musi wabva amunyangwira manje akakotana ari kurima inini nditori mba wabva amunyangwira kwausvika wabva amurowa bhutsu mudhara mukundu dedede inini ndaatototaira ndizwe yawe mai waurunduuraivekana ndikati munhu yawera pamana ere wabva ndabuda ndobva ndamuona Bruce yaurudini wakukwira ngemapepa akadai panapa neuku mudhara wakandoti unguru mugadheni uya wachaita nemaonyenzi aisiya inini ndobva ndati zveshuwa ndakakrosa rodhi ifanira zvakaita papadhova apo pamain road vandadira rodhi vandasvika ndo musi uyo ndakatanga kutaura nemurume uyu ndikati iwewe urikutembei chaunotemba uri kuuya kuurayira mudhara womunda mushupa uri kuurayira munhu uri kunda maka uyu wako apa wakatema takasvika risango padhuze nebamba pedu saka iwe waakuuraya munhu wangu papo zveshuwa ndakataura nekutsamwa ndakamupima so ndikati iwewe ka haukwani ngekuti ukaona gutu afa newe uri kudini uri kufa ukaona gutu afa uri kufa ngekuti ukaona madanhire wamuita ngoti wanga akati uko wanga akabata chipisi chemuti chakadai uko akabata bheneti zveshuwa ipopo mambo ndakazwa kugumbuka ndakazwa kurwadziwa ndikati ukaona gutu andofa chete iwo uri kufa ngekuti haurayiri munhu apa takasvika ridombo tikasema saka icho uri kuurayira munhu inini mukadzi wacho uri kutaura kuti mukadzi wako handitekesani newe tikasangana ndinondopfudzana zvinoziya nharaunda yese kuti mbuya gutu naBruce havachingamidana akaita nyaya dzake wouya unoita nyaya dzake akanga aona kuti wabwekana kumba kwake wouya wogura ine ndine mapombi yangu anoenda anoita hangu zvegoridhe wakwamba wangu anoita hangu zvezvigaya zvavo pano wouya wogura ngebheneti hapana mambo musee ndakataura naye asi ndakazvibata kwenguva yakareba ndichizvibata ndichindobva mwoyo kwete musiya akadaro vandasvika ndichindonyarara kana zvaari kutaura kuti mbuya gutu wakaya parodi ndandisina nguva yakutaura naye asi musi waakarowa mudhara ndiye yakaya first and last kutaura nemunhu tinotopfudzana akasangana nawana wangu akutaura kubva makamuti waita mudoko ndoda muruma nenzaka ini ndandataura kokudii ndosvika ndakasvika pekuti ndinoda munhu wakakwana vandataura ndikati iwe uri shumba handiti ndini mai ndishuba saka iwe ndiwo vandikaudura ngekuti ini ndoda urwane uiseku wangu ndoda urwane nhasi zveshuwa mambo ndakanga ndichifunga ndichada kukwira mudenga ngekuti ndichiona mudhara murume wangu andiyowera murume ndikafonera mukwambo wangu akaenda nemotika tikaenda kugeneral ndikadii ndikawesta $100 kuvapisa nanhasi stiro wandofa ake muna April mwedzi wapera pane 4 months apa asi wanga aine problem yekutoti hei Bruce wakandiuraya
munhu waimadoro zvekuma ndibanhara pamwe uya kuti chimbotorawo mvura unditore kuti pamwe pamwe ndakabanha ndibhusi parudii parikundirwadza asi iye ndandisina shungu naye kuti ndimubvunze kana kuti ndimutaurire kusvika munhu adini yake munhu wazorora ake une 4 months agoi azorora ake kudai asi haana kurwara kuzorora kwacho saka ndaye pfungwa dzangu vandatofunga ndikati hazvina basa kuti ari bhusi kuti ari basa kunyarira moyo wangu mai angu ndochengeta mai vatikaumba kuti a mwana wangu siyana naye zviro zvinowanika munyika siyana naye kuti gutu akafa ngeronda rake apeno zvinozondopedzera mika saka iwewo semanyararire wainogara wakaita ita iwapo ndikaenda kwasabhuku ndakaenda ndaripota akadarika kufa kwakaita murume wangu akadarika mai angu ari kugezi une 78 years parwizipo kuti ndikadhuze mwana wangu endiendesa ako ndogezi akadarika iye mbuya wakapfumura ndakapfumura mai nini munini wawo ndiyo anga akamira pasaidi uyu kutoti ratu wakazopfumura asi achikwira kwende pamoka ndakada kuti nditaure pfungwa dzakanditi asi ndakaenda kwasabhuku zviripo here ndisabhuku semakurire ekuita nyarara isa izvozvo nekuti ndinokuziya iri yakuru kwekunyarara hamuna noizi nemubhumira saka inini badadini aona iti wataura mandaenda kuna chairman ndosvika chairman zviripo here munhu une 87 years mukadzi mukuru wanga ndogezewo parwizi rundori apa pane shop pakati apa ine ndikwanoti ndopamwe kwakudarika mbuya munoziva kupfeka kwamambuya makuru dzacha iye mai bati handi murume ere urudarika wakati handi murume ere urudarika ndikati mai ndiye unozi bhusi tikaziva kukushupa uya ndikati ndiye iye no it's okay chanduko saka tiri kundonetsana nyaya yechandikuona ndechekuti shandisenai mapepa munhu umwe naumwe ngazive mugano wake pemiti ine pairi kutaura kuti iwe unotangira kuzvibhedhlera iwe unotangira kuhotelera ngatisapfuure tichienda kusiri kwani kusiri kwako tokona dambudziko renyika ndekuti pane ari kukosa achienda kuumwe kukosa kwani vasemuka kuumeta vati kunetsana kudii hakudiimba especially muri maneighbors ndingamubona muri maneighbors pane uchazodawo murimezi uchadaidzirawo shaya nekuizwa anokuzwa ndiye ari panext door bati wiranai muri vanhu vakuru ndikuona mutakakutarisai kuti munongokiridzana nemushonga mese hamuna mushonga bai wane mushonga chaiwo wakanyarara wanenge wakanyarara ivi zvokunyepera last 3 days uriyo ka 3 days makamuti 3 days uyu wamu 7 days amamuda zvokudhebhura nechibhaketi ndipo ndaida kutoita zvefight aiwa munoona isu tedi tarisira kuti muri vanhu vakuru muchii musociety handiti kana muri musociety muri vanhu vakuru teida kuti vanhu vadzidze kubva kwamuri imi mukati ndimo vakuru moramba muri ukama hazviti zvekudhegurana siyana vado mabhonzo enyu mese apa waizvozva vado wabhonzo 8 months munhu arisa dry hina mapera machembera siyanai nenyezi muda kutangaisa andrew munhu umwe naumwe ngagare kumumba kwake mapepa enyu kana musiri quite sure tinotaura nekanzuro youya yokurakidzai muganweni kuti uyu pako chaikudai uyu pako chaikudai because mukana wamukunyeperana kuti iwo kuri kugezerwa kuchisambo kuri kugezerwa nambuya iko uyu woti magezera ndemangu handingamukandotaura saka nyaya yenyu chairikuda inoda kuti kanzo idi lenzi iuye yotaura kuti kai muganori ndakatombobvayo ndo zvatingatokwasira ndabvayo ndikativereunyaya dzitanetsa munhu wandinetsa ndikuti kuchabvurwa utakana kana utadini aiwa werenzi kana mapurisa akauya achiona pakaroerwa mudhara akachiuya kuti wakataura kuti saka mudhara warowa mudhara unoti mbudzi dzenyu dzinofunga panapa neapo vakagumira kufenda kushua
No, it's okay, that's wrong. All right, can I have the smart TV? Can I have dambudziko rinoitika randakaona ane kusaziva kwakanyanyisa. Takapiwa macoordinates, munhu wese ane paanotangira nepaanokomera. Inini ndakatoisa mabhegi mumunda mangu mese panoti inini ava havatozivi paanotangira nepaanokomera. Vanoti hanzi mumunda mangu nekuti padhuze nepachini zvavataura kuti padhuze nepamba pangu, asi mukaona kune munda wavo nepane munda wangu pakatosiyana kure. Ndofunga patori ne almost 700 meters kubva pamunda wangu kuenda kune munda wavo. Stand yavo haiyambuki road, kundoyambuka road watova mumunda mangu. Ndokusaziva kuna mai avo vachibva vachizonyinda nezvavanotaura izvozvo kuti inini ndinouraya. Saka munoziva ndarwadziwa sei. Nhasi uno ndatofuma pane zai pamba pangu ndaziva kuti ndafamba sirisa. Hamna huku. Tinotaura hedu tichiseka ka asi inini ndokurwadziwa. Ndifane vanhu ava izaire huku asi hakuna huku inoenda kunopwanyira zai pamba pemunhu. Kune chikwere mamuvi yaudarika sangadoya mudari ndakaona ndatowapa gete kuda kudzimaidze ndinoda kutaura chokwadi. aiwa no izwaika ndozvatokuedza kutaura kabamba kuti zvese nyaya idzidzi dzinopera as long as munhu umwe naumwe akaudzwa akaziva pake panodii panomira ndokune nyaya yese. Nyaya yese iri kunyaya yebhaundari kuti bhaundari pane ari kuenda kuumwe kusiri kuwani. Saka kana mada kuti ngataura zvese zvakaita muchikidzirana muchiita sei, but as long as nyaya iyoyo yebhaundari isina kugadziriswa munoramba muchingokandirana mazai. Izvi muchaona eshato mangwana muchaonaichikodaro zvingonetsana, but it's not necessary. Gadzirisai ishu yebhaundari, nyaya dzese dzinodii yopera. Ikaitaure mukupi yavo ikoko Shuba pangu inini ndirupaziva panotanga. Imi munopaziva asi umwe wenyu wamupinzana nawo murikuzaimzora tati imi munopaziva asi umwe wenyu wamupinzana naye haasi kupaziva. Saka ndozvakati hurumende ngaiuye lendiuye ngaitaure mukupi auye wakubatsirei kuti right apa maisa zvinooneka kuti ndo pane mugara nyaya namapegi pakauya vanhu vekuland vachipa macoordinates. Ini ndine macoordinates angu ndakabva ndaisa simbi dzangu dzendakaisa samurudi mukupasa wewe kana kuuya nazvichinorambidza kuti asabatsire avo mese uyano akaziva zvobatsira imi munokwanisa kwamakaisa peg basi makariisa pasipo ndosaka tikuti mukupe auye achiverify koroti pamakaisa mapeg uyaziva uyaziva kwauri kunetsana uchiisa mazaiwo handi kwako bakwaurisa mazaiwo zvakanaka gara uku yogara uku mabhegi handi togare zvakanaka. Next